kodzeri kufa baina epa kazvinotogwaida naye kupi kwaangaurawo ndobva vati ngatidzokerei naye peki kuna Pirato. Pirato achifunga kuti zvangubva akaona gurumandira riyarau Jesu ari mberi tadzoka tikati madzoka nei tikati Herodhi aramba kuuraya munhu tiurayirewo. Pirato nobva akati mashata mudzimai waPirato ndokunokwenya Pirato akati dhedhi munhu uyo andanichitaura ndiye uyu munhu andinetsa kuhope usave nechaunomuita zvako. Pirato nobva ati kuna Kayafasi nhai Kayafasi munhu atadzira imi here ndati ndamutonga handina kuona panokodzera rufu zvikandichoda kuti ndobva Pirato ati ndipei dhishi nemvura ndobva Pirato ageza maoko akati varume toda kupanana bheji nhasi pano kana muchiuraya munhu yamumuurai nekuda kwangu ngazvive pamusoro penyu ini ndageza maoko. Pirato wakageza maoko zvikanaka Kayafasi watipe heye kuno iwe tipe goa hedi chete ndoyatiri kuda tiende naye pagorogota. Pirato paakageza maoko nongavazunza akavapa nemhaka yei Herodhi na Pirato nemhaka yei Herodhi na Pirato varamba kubaya Jesu Kristu. Jesu Kristu zvariri gwayana rezvivi rinofanira kubayiwa naKayafasi nekuti ndiye muprista anobaya gwai rezvivi. Havangabayi gwai rezvivi Kayafasi adipo. Saka munhu chaiye akauraya Jesu Kristu ndiKayafasi muprista mukuru. Jesu akafira muchechi vedu wee akaurawa naBishop akaurawa naArchbishop Jesu. Haleluya. Tipe heye kuno ndobva vachimutora ndobva vapima muchinjikwa unomukwana ndobva vachimutakudza zvikanzi famba takura muchinjikwa wako handei kugorogota. Gorogota yaive nzvimbo yaive nehenya uko kwaivigwa vanhu makororo aiurawa ndobva vachifamba naye vachienda kudaro bati muchinjikwa wairema vedu wee. Jesu wakadonha rutatu nawo nekuti wairema plus mind you munhu agorohwa uyu plus mind you munhu haana chadya uyu atorwa kumasowe akasungirwa ikoko. Jesu achidonhera pasi ndobva vaona kuti zvingatinonora but vane mumwe murume wavakaona aive panzira anonzi Simon of Cyrene. Simon of Cyrene ndobva vamubata. Nyika inonzi Cyrene ndiyo Libya iri apa zvekureva kuti munhu wavakaona paya mutema akaita zvakaita baba vamakodza izvo kanditakura muchinjikwa. Saka usazonyeperwa kuti vanhu vatema havamo mubhaibheri kana kuti vanhu vatema havana kupatisipeta pakurwererwa kwaJesu. Anonzi Simon of Cyrene. Cyrene ndiyo Sudani neLibya zvichakabatana. Saka munhu wekusudhani varume akangosviba zvakaita spika asi muchero takura ndobva vati naye ndobva vachisvika paye ndobva vachiti right ngatimuroverei asi hatingamuroveri akapfeka. Ndobva vamubvisa hembe yake kemenzi rake ndobva varitsveta vachidaro ndobva vamuturika padanda. Jesu vasati vamuturika padanda vachimurova kudaro kuti vamuise pamuchinjikwa. Ipapo Maria Magadharini ndiye mukadzi uya akazodza tsoka dzaJesu Kristu naMaria mai vaJakobho mukoma waMaria mai vake naMaria mai vake vakatevera kumashure vachiona kutambudzwa kwemwana wavo. Vari kumashure vachitevera kudaro Jesu Kristu anoona kuti asvika pamuchinjikwa unoona Johani unoona Jakobho vese vakamirapo vanin'ina vanhu. Zvino unotarisa kuna Maria oti Mari iwe amai mwana wako uyu kureva kuna Jakobho newe mwana iwe amai vako ava. Ndobva vamutaka ipapo ndobva vamuisa padanda vachisimudza danda ndobva varisumudza ndobva varembera padanda. Asi varume kana munhu arembedzwa padanda hafe ipapo anofanira kutsva nezuva kusvika hapo
kufa kwokurerwa pamuchinjikwa kunorwadza stereke, nekuti kusvika rini munhu ari padanda kusvika azofa. Zvinokurutirwa ake kwanga kuine imwe mbavha, kune rumwe rutivi rwake kuine imwe mbavha. Imwe mbavha yaiva kune rimwe divi, ndobva yatarisa kuna Jesu Kristu ikati, unonyepera vanhu stereki mukomana iwe, uchiti uri mwana waMwari. Zvino kana uri mwana waMwari, zviburutse pano pamuchinjikwa ugosunungurawo nesuo. Imwe yakanga iri parutivi inobva yamutsiura ikati, isu tinofira dzatinoziva, uye anofira pasina. Wataurireiko uchida? Jesu ndokucheukira kuna ataura zvakanaka akati, yewe nhasi ndichake ndaanewo muparadhiso yababa vangu. Rukarengariwe nesu. But sabata rakaroswedera 3 yakuchaya, ndobva Kayafasi aenda padhuze nepakafaroerwa Jesu akati, hazvigoni kuti 3 ichaye sabata rigosvika zvitunha zviri pamuchinjikwa, zvigurei makumbo, timeke shuwa kuti afa. Ndobva vagura chitunha chekutanga, ndobva chepiri. Pavakasvika pana Jesu Kristu vakaona kuti afa hake, havana kuzogura makumbo. But to make sure, Pilato akapa instruction akati, we musoja akamira baya parutivi nepfumo, timeke sure kuti munhu afa. Ndobva vabaya parutivi paJesu Kristu, pfumo ndokudzoka. Pfumo richidzoka, ropa nemvura ndobva zvakabuda. Haleluya, haleluya, haleluya. Ropa nemvura zvinobuda kudaro, vakabvawo kuti Jesu Kristu wafa. Ndobva paredhi rapandaka, vanhu vaenda havo kumba. But pane mudzidzi akanga ariko wepachivanda anonzi Josefu weArimatea. Ndobva aenda kuna Pirato kuti akumbire chitunha chake achivige hake muguva rake raakanga atenga risina kumgovigwa munhu. Ipapo chirereve Pita naJosefu weArimatea ndobva vanotora chitunha chaJesu Kristu. Ipapo yakanga yakutopinda muSatadhei, vakaenda nacho kumakuva avo ndokunochichengeta muguva. Haleluya. Vachinochichengeta muguva kudaro, ndoda kuti munzwisise kuti vadzidzi havapwa, vatiza vose vari kutya kuurawa. Bati pane shoko nhaiwe Anasi newe Kayafasi, Jesu unonzi akabhotaura akauya ari mupenyu kuti nezuva retatu ndinomuka. Ndobva vaenda kuna Pirato vakati, tinokumbira masoja 16 aiti anogata paguva remurume uyu, nekuti wakanyiwa. Akati vadzidzi vake vanozoya vakamuba, kana vamuba pozonyepa vachiti akamuka. Shoko iroro rikazova renhema, nhema idzodzo dzikozoparira kukanganisika kwezungu kudarika kutanga kwazvo. Apagadiwe paguva, magadi nobva asvika, ndobva vagata. Jesu Kristu ari kumakuva, unoti zuva rekutanga rindai, no problem. Zuva rechipiri rindai, no problem. Asi rechipiri vedu pane nyaya. Haleluya. Zuva rava retatu, iti amen. Ndobva ndinofara kuti ivhangeri yangu haigumire pamuchinjikwa. Jesu akamuka veduwe, anonzi ipapo achimuka, wakamuka. Ndokubva haana kubuda muguva achimanya, akave nenguva yekupedza machira. Ndobva abuda, varindi veguva vanopupura, vakamuona achifamba, vakafuriza, hapana nezvaakakwanisa kuita. Akabuda akafamba. Zvino Maria mai vaJesu Kristu naMaria mai vaJakobho naMaria Magadharini, vana Maria vari vatatu setsika yevanhu vese vakafumira kuguva kuti vanoona mutumbi. Vachinosvika, Maria uyu mai vaJakobho ndivo vakasvika vakatanga kudongorera muguva. Ndobva vashaya munhu, vakati panobaita problem masikana, tatauya nemafuta tichida kuti tizore chitunha chaishe Jesu Kristu. Ko zvino ishe wangu vamuisepi? Yamboimbwa pakwaya panapa, vagomuisepi? Vachinetseka kudaro,
baba ajokera kuna Maria Magadalena kamuti iyo mguwa muna munu. Maria Magadalena achuya pawaka nodongorera kudayo no baba ona mtumwa mguwa akati mulotsvagire iko mupenyu kuvakafa. What do you mean? Kanzi hamo muno amuka. Aiwa pavakati uyu mutumwa ndobva vacheuka kudai kuti vaende havo kumba zvidavo kuti vatisi ndobva vaita dhuma nemumwezve. Akati rugare ngarive nene. Endai munoudza Simon Peter kuti ndamuka sezvandakareva. Ndobva vati touch apa uko kumba kwa Johani kwavakazvivharira vese imomo vava kuzvivharira vachitya vaJudha. Vakadzi ndomva vasvika vakati kuna Peter, Ishe wamuka. Peter akati rega ndisvikepo. Ndobva Peter mhanya akadandawo kuguva ikoko. Haleluya. Amen. Rugare ngarive nesu. Amen. Vachinodzokera kumba kwavaivawo ndobva Ishe Jesu asvikopinda padhoo akakiwa akati kwavari rugare ngarive nemi. Haleluya. Anonzwa kuti nyaya yatataura muno inaumira zvakanaka iti amen. Amen. Akarwiwa kuti usevhiwe, akarwiwa kuti urarame. Ngare ngarive nesu. Haleluya. Saka zvino pazuva ranhasi izuva guru kune vese vanotenda. Ndoda kuti tiende pamagwaro edu pana Johani pana 13. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 18 Johani